Panguva ine zvonzi plan yakanga ine zvigananda yekuya panguva ine vachiataka VP Costa Nochunga nekuvaparadza. Zvonzi this plan it failed, yakatadza kumaterializa after kuonekwa kunzi Temba Mliso akashayiwa support kubva kune Varakash, akashayiwa support kubva kune maZANU-PF members. Panguva ine vanyatso kuonekwa kunzi these ZANU-PF members they cannot attack VP Constantino Chiwenga, but vanhu vakaita sana Temba Mliso ava vamuri kuona vane ma-allegations ekunzi vakabribhiwa vakatengewa kuti vaexpose general. Kunyange panguva ine zviri kushayiwa kana basa, hapana kana munhu ambotaura nezvazvo. Ndobva subscribe like on the bell icon. Chikamusarwa nomudanyira chiti zvino Temba Mliso achiti tono ari kuDurban, he did not get support from Vakarakashi or any ZANU-PF member. No one bought his story. Zvino Temba uchaita sei? Apa you promised episode 1 to 5. Remember kuti defamation of character is waiting for you to prove your allegations that Chiwenga requested 6 Rolls-Royce and money from Wicknell. Ndo mashoko ari kubuda panguva ino Temba Mliso panguva ino opinda ma1 achinzi panguva ino nhauya ukataura uchipromisa vanhu uchiti ndine maepisodes angu 1 to 5. Now the first episode yakabuda, hapana kana munhu 1 zvake ari kutomboconcentrata nezvayo, kana munhu ari kutomboitora nyaya yake serious, kana majournalist vanouya chimbomuinterviewa kana chi akutomborina. People they are not even interested munhau dzake. Zvinonyatso kubuda panguva inonyatsoratidza kuti vakomana they miscalculated. They must find other plans to attack the vice president. Noda kuti VP Constantino Chiwenga ndiye ava pamahatsi ema-citizens emunyika yeZimbabwe. Panguva ine zvinyatso kuonekwa kunzi these guys zvikananda zvinonyatsorwadziwa and zvinyatsozoti chokwadi chakubuda pachena. Tudze mafungiro enyu mboti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa, pinda comment section medu kubvisa mafungiro enyu. Subscribe or like, channel on the bell.